Panguva ino izvonzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe opuhwa 10 days nemaWar veterans zvichinzi aiwa opuhwa pressure ichinzi mukomana anga step down. Sana pana mashoko anobuda panapa ifambirwa noko muna BBC Zimbabwe vachitaura mashoko atiri kuona kuti panguva ino yatakaona kuti this week aiwa pama 10 days anozivikanwa kuti general akanga apiwa aiwa akaita zvinhu zvakashamisa vanhu zvekuti akagena imwe popularity indoshamisa. Sana pana mashoko anobuda nyorwa panapa anoreva subscribe or like on the bell icon. Tipina paide BBC Zimbabwe vanobuda chiposta this picture amuri kuona muda nyora chiti pressure for ED to step down. Tensions within ZANU-PF. Some war veterans gave ED 10 days to step down as the president of Zimbabwe because of corruption and failure to run the country. While this is happening, other Zambian members have left the country to South Africa, Zambia, Botswana for safety. Panapa chachaya manje. Zviri kuonekwa kunzi aiwa vakomana panguva ino vanhu votobuda munyika yeZimbabwe aiwa mamembers at the ruling party vachienda kune dzimwe nyika. Nda kuti vari kunyatsokuziva kuti pari kungoonekwa kuti ukangozikanwa chete kuti uri kusaidhi rakati sedha kuti unofaiwa kana kuti unotongonyangariswa. Pana zvatiri kuona kuti vanhu vakutotyira upenyu hwavo. Zvatiri kuona kuti hamuna kana peace kubate imomo. At the same time tiri kuona kuti pressure aiwa yangaiswa again nemutungamiri wenyika achipuhwa ma 10 days nevakomana veterans vachinzi aiwa ngavaresign semutungamiri wenyika yeZimbabwe vanzi aiwa panguva inoyi vafaila kufighta corruption, vafaila kustopa corruption munyika. Zvatiri kuona kuti panguva inoyi zvakamboitika aiwa makore vanhu vari kusimbotora vachiti history repeats itself. Icho statement nderechokwadi. Zvatakaona zvakamboitika muna 2017 panguva inoyi zvakutanga manje. Imbudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi kesu yapinda munyika yeZimbabwe. Tichiona kuti aiwa vakomana vari in the political field panguva ino especially in the ruling party vakutya vakunyanzwa kuti anytime aiwa zvinodhakwa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndina comment section medu, subscribe or like, on the bell icon.